Unoziva mufesi uyu anonzi Pardon Gambakwe hanyatsi kuziva kuti dzakanyatsa kukwana chakuti kwesere kuti 100% dzinobva mu5 brains dzemunhu. Inoziva kuti Mwari akasika vamwe achinzi aya magenius anenge ane +1+2 pamusoro pe5 brains. Zvino Gambakwe dziri kunyura dzakuita kunga dzechidhoma. Kulian TV atibatike zvechobu. Ndep muzukuru Kilend. Ayo muzukuru. Muzukuru chacha 31. Uri zera nelast born yangu chacho ya Mr. D. Chikomana changu simba sezvaunoita chinongotaura sezvaunoita izvo. Because haana time yekunyengera anobva angotaura zvaanenge achingoda ipapo. Unoziva ini don't know kuti vanhu takakwana here isusu. Apane vanondinetsa ini. Unomboziva wati pane vamwe vanhu vasina kana nyadzi pano pasi, kwete muZimbabwe chete, pano pasi rese asina kana nyadzi. Godo riri bheta kaida kupinda mumunda soka rotanga rahwandira rozonyangira make sure kuti kuri free. Zvino pane rimwe benzi soka harinyangiri rinongowira kunga mapopo maVictoria Falls anongowira kai haana basa kuti akatitakura chikungowira mumafalls imomo. Ainombovanza here. Unoziva mufesi uyu anonzi Pardon Gambakwe hanyatsi kuziva kuti dzakanyatsa kukwana chakuti kwesere kuti 100% dzinobva mu5 brains dzemunhu. Inoziva kuti Mwari akasika vamwe achinzi aya magenius anenge ane +1+2 pamusoro pe5 brains. Zvino Gambakwe dziri kunyura dzakuita kunga dzechidhoma. Handifungwe dzichakakwana 5, ndifungwa dzakuma4.5 kana kuma3 point something ikoko. Ngoti zvangu handisi dhokotera so. But ndinoona kuti somewhere there papapo. Ndekuti ukaona murume ari kuti uku ane imwe poto iri kubhoira ikuda kuzimwa, apa ari kuvhurazve imwe hombe. Ini zvinhu zvaGambakwe ndozvotondinetseni. Ndakateera zvaaitaura nezuro manheru haini Mr. D ndombozwirira zvangu. That is why ndizoti ndikaida zvokudhakoka ndiseni ndidhakwe zvakanaka zvokuitwa so but don't want. That is why ndizoti iwo kasimudza ikoko nenzeveka kandira kunoku ndozoti bwa ene ndakuti bwa ancharoviri mutara ndanokandira munyanza umu zvopedzerana namashaki ikoko. Right. Kuti kwanzi ndoda kumutsa pati kwanzi M31 ndopona kuti munhu hazina kukwana kutonyora list anzi ari kuita panumber 1 ndifadzai mahere chichi unoziva ndinifadzai mahere ka havazi kuti fadzai mahere ane laki rezvimosva dei ndinifadzai mahere izvezvi dei ndandiri Mr. D. Ndautompenalize deformation of character. Unobudisa zita rangu ukoko wakambotaura nini nezvezvo zvana M31. Ndo problem dei ndinifadzai mahere soka ndautopenalize kutomuroverera kukoti kuti munhu uyu handisiziva kuti ari kundi handisi kuti ada kuparadza pati yeZimbabwe here yachamisa, ada kupinza ruvengo muvana veZimbabwe kuda kunyudza ship yakatakura vana veZimbabwe. Gambakwe kutopinza nanyoka yemabhunu futi ipapo. Hanzi ndine lisi yekuti vanhu vanokwanisa kuita president kutungamirira M31. So ungatungamidza iwewe fadzai mahere paaripo papa achinzwa matuzvo auri kutaura iwe Gambakwe. Dzakakwana. Ayo Gambakwe man enda unopengera kure man. Upanzisa. Ngati enda unopengera kure. Dzakwacha unoona izo mari dzenyu dzekubakadzi dzotenderedza musoro. Waungweta saurungovhumuka paumire chapa hapana chapaziva tasaone pawava manje. Unozvikanda from the frying pan into the fire. Nezvauri kuita shi. Wakutopinzazve aita second kwanzani.
Ndaiona hangu zvaita kutoisa nezvima measurement kwanzi ndio percentage uyu ndiye ari kuleader Fazema here ikoziya nyoka mabhunu chichi wakabira zvemari ini handifungu dzakakwana inini ini please ini mwari kadai mabasiro vanhu vakaita vanenge vakamana Gambakwe dzakakwana ndosaka mwakazoti iwe Gambakwe dana tanga warizana chisiya iwo chako wozotanga machapter amwe and it's too late man. Remember ndiye munhu aimboti ini handimbodi kunzwa zvemapolitical party Gambakwe, and I will never want to be or what under any government. Asi nhasi ndiye ari kuti kwanzi M31 ndopanoona kuti unoziva benzika sometimes ndo benzi riri kupengera Mumbai Gambakwe mapenzi anonhongwa kusango auzobvunzwa kuti uri kuenda nekupi haachazivi anotakwana ndiri kuenda kuharare munhu akananga gweru kana chinhoi zvino Gambakwe ari kupengere muradius kusanyara kwacho shuwa ende zvivindizve Gambakwe. You remember pane pamwe pana mwachimbota kuti pati inombonesa togona ngomusa pati ndaifunga tari kutambani kwanzi ini Gambakwe koya kwanzi nani akati Gambakwe Ching'ono kwanzi nani kumwe wechitatu wakataura kwanzi togona ndaifunga kuti joko andazo zvautaura kwanzi M31 kuti musa Gambakwe paripo paya Gambakwe neza uziva kuti izvo hazisina kupfeka pari paya hazvizivi kuti hazisina kupfeka paripo paya Gambakwe iye atozviita from the frying pan into the fire ndoze kuti ndokudena shumba dzakazvinyararira kana achinotaura vanhu vakaita sana Fazema here vaya kuti M31 she is leading dzakakwana dearume ka ngakurumidzi kuzvidzora Zimbabwe ruchemane kuti nyoka yamabhunu abude mujeri hanzi ndaona DJ Hula achiburisa misodzi chaivo ndapesa ndaburisawo misodzi kani zvochokwadi chemberedzea zichitaura asi umwe ari kutaura zvokuti zverevolution what better party ini Gambakwe kuti dzakakwana inini unoziva zvigananga kana zvazvimbirwa nemari dzezvigananga dzavo dzikadzana munangagwa mari dzazopengesa oza mari yekuba inoda mbavha yakasimba kana usina kusimba mari yekuba unopedzera kungomwa hezvo zviri kuitwa vana chivhayo izvozvo mari dzekuba haizimbozombofi dzakakuita state upedzera kunzi une zvidhoma akaromba ndizvo mari dzekuba idzozisi nevavana tagureva but nhasi ndo nyaya ndinayo yaGambakwe andibohwa indagara kandibohwa futi kudara mani apabva ndiita wese kundiita soba ndida zvekudhakwa vanhu vaMwari ngatirege kudaro mani dai ngachinatsoziva kuti zvechokwadi vanhu vemuZimbabwe vari kusafaseka asi romboita pada yaari kuita ndio inonzi pada iri kuitwa naGambakwe kuita gogo madire ende hanyari aiwa no ini Gambakwe he has become the worst person manje vanga kwandiri ni friend wangu ndomanga ndikagara muSouth Africa menyumo ndotowana makona kuti ndingamwanira papi chero ngoti munhu you don't promise what you want to do ingoita zvanenge wagaya kuti this is shit let me do away with it ini Mr. D ndoze kuti alright charuda kunyatso kupusa pachi kuda kupusa vana veZimbabwe vari behind Shamisa ndo pari kutsvaka
he kuteni kutena nasaru akawacho muchi M31 mbavha zega zega. Ini kuchikoro kwanotaura kuti ndakadzidza ndikaenda Yesu udusa amene kubulawayo ndikadini he ndikashanda makambani akati ndofunga umbavha hwake akahutanga kudhara kambakwe. Sure. Akahutanga kudhara mchinda namwaru. Hapana unoziya. Vanhu vakanyatso nyaya yake haisati yanzikwa nevanhu vakawanda kai. Inoiswa na Mr. D tunguza ziri makona kona. Haisi oro ziri masoksi gumbo rikava vakandokurura soksi ndoona kuti ndiri kuvaviwa apa. Inyaya. Anditi zvivindi zvake chaizvo ndezvei paripo payagambakwe. M31 anoziva kuti M31 yacho yakabva nekupi. Zvoti ndo zvigananga zvacho izvozvo. Vana gambakwa ndovana vada kuurayisa vana mumasiriti umu. Kwapinda mumasiriti. Iye achiti ndiri kugara kuhotera. Inazana mbona wabenzi wakadai ini. But inoda kuti Gambakwe anzwe zvandiri kutaura zviri kubva kuna Mr. D. Gambakwe uri mufana iwe nokure Stereki. Zviri mazera nevana vangu inini Mr. D inini. Pauri ipapo. Kana uchichinja magiya emota yako uchinja uchinyatsoziva kuti mota yangu ndiri kuchinja kunokona here, ndiri kuchinja kuti ndiri kuda kusimuka kana ndiri kuchinja kuti I don't know there. Mr. D ajaira automatic ndajaira ndege kupereka. Ina hafundipi mota yemuchongwe yekuita sei? Yekutamba muchongwe ndi pamagiya. No, hazviwirirani nezvo. Eyo ma-auto iwaya, yes, wapedzena mudhara D. Ndoza Mr. D izvozvo. Zvino iwewe Gambakwe, chinangwa chako chaizvo iwewe. Pauri ipapo kuti uda kumusa M31 iwewe. Chekutanga M31 iyi hausi wakaicreata kaka. 2, zvivindi zvacho ndezvei. 3, uri kunyoresa vanhu mazita iwe M31. Wakambotaura navo vanhu ivava. Unoziva inonzi deformation of character Gambakwe. Gambakwe. Pakati vanhu 3 pavanhu vese vari kumentionawo vakakusungisa nedeformation of character. Unoziva kuti unofira muchistudio chako ichocho. Kana pese wazvisungirira futi dzakumomotera. Because hausi kuziva zvauri kuita. Hausi kumboziva zvauri kuita Gambakwe. Think before you act. Think before you say it out. Or else zip your mouth. That would be better than all dirty things you are trying to do. Usatamba nevana veZimbabwe nenzira uri kutamba nayo. MuZimbabwe vana vari kusafa umu. Muri dziri kusafa umu. Muri kufiwa umu. Vamwe vari kukidhinepwa. Wongotorwa wongonoitwa gogomadire. Nzara. Zvipatara. Papiko. Hapasina chakanaka muZimbabwe. Asi kuti hazvokumusa imwe. Pati yauda kuparadza pandeipi iwewe? Yoda kuti M31 kana yange ine vanhu chavo vari versus ZANU-PF. Iwe wakuda kupinza M31 kuendesa kuZANU kuzvigananga. Unofunga vanhu havaoni brain yako munyati yako iwo. Iwe unofunga munhu akaita saFazaima here uya. I'm telling you anokusungisa Fazaima here uya. Ndikutokutaurira Mr. D. Nditokuza. Atamba nanasaru aka vaunobanawo mari. And don't play food with nyoka yemabhuni. I'm telling you wakabira futi mari.
upanzisa wamonzi wapa adresa ambotaura zita rinonzi Gambakwe. Ndiri kubvunza iwe Gambakwe, waitwa ndini ndiri kuita zvese, ambomenchena here kuti kuna Pardon Gambakwe akandibvisira mari yakati? That means you're stupid. Hausiziva zvauri kuita iwe Gambakwe. Remember, kana munhu ari kuseri kwegomoka, mashoko hatazi kupoterera negomo kusvika munhu ari kuseri kwegomo, nekuti kune network. Hakuna chichavanzika pasi rino mazuva ano. Technology is too much and so fast. So be very, very careful, Gambakwe. I'm giving you a warning. Ndini Mr. D. Iwe ndiwo waitaura kuti ina handidi zvepolitics, but ndotaura nezviripo. Nhasi ndiwo wakutungamirira iwe zvepolitics. Kuda kutomusa chipati chako iwe. Kwanzi mutongwe natobvunza kuti ningi haudi here kuita president. Achiita president wani. Zvibva mumukanwa mako munonhuwa iwe zvakadaro. Nebrain yako yakadhakwa kudhara. Haza kwekupengera mani iwe Gambakwe. Ini ndauda kundivhiringidza kana ndida zvokudhakwa. Ini Mr. D kana ndida zvokudhakwa ndisiye ndidhakwe zvako. Zvokuitira so but don't want. Ndiri kuudza iwe Gambakwe. I don't want. Ibva watozvisiya zvauri kutaura izvi. Ndiani wada kuinfluenza mwana weZimbabwe nezvinhu zvechina zvakadaro mani. And that people they are boiling nenhamo. Wada kuuya nekamunyatika ukasina nebasa rekanosemesaka. Stupid. Ndimi vanhu vasingadiwi panyika ino. Wozvamuri izvozvo zvapana unoziva. Murungopepereka panga mazishira ekungoti kwaenda mhepo ndikoko. Uravhiringidza vanhu iyo mashire azvanoita. Roti rinenge rakananga kuisti soka. Rakutona apa kuti ndakutononhonga ndakutonodlaka. Mhepo yakwaka robva rangotena futi bheki. Asi ratosiya parada kunodla. Rakungopepereka. Zvangofanana newe Gambakwe. Hausiziva zvauri kuita mufana. Ndini Mr. D ndiri kutaura. Ndati ndingada zvokudhakwa Mr. D. Please leave me alone and zvokuitira soba ndo zvasikazodika. Because munhu kana nenga achinga asoba he is dangerous. Beta ndizvidhakirwe zvangu ndiatake uite sei haizifama chibeta. Aikona ndasoba. Be very careful. Saka wewe Gambakwe regedza kuda kuvhiringidza vana vemuZimbabwe. Vana vane forum yavo yavakatarisira kuti chichasununguka chete. Don't touch nyoka yemabhunu. Don't touch Fazai Mahere. Ndati unosungisa vana vavanhu vauri kuda kutamba navo ivava. Deformation of character. Unoza chini yakadaro kune munhu akatafanika Fazai Mahere. Our staunch supporter of Nelson Chamisa. Uda kuparadzanisa Nelson Chamisa naFazai Mahere. KuNelson Chamisa akazonzwa kuti aFazai Mahere ari kunzi kuM31. Uda kudivide vanhu kaiwewe. Very stupid Gambakwe. Uri bezi nazonyasa kukuona manje kaiwoka. Ayo zigzag chayo. Ndiani ungada kutamba pada mazaoni pavana vepaZimbabwe. Nenzara iri muZimbabwe wewe. Nekutambura kuri kuita vana muZimbabwe. Vachichema nekukepshwa kuri kuitwa any what. Iyo ndio chimwe chigananga chikuru yo Gambakwe yo. Zvino manje waitanga uchambowanda. But the time has come. Zvese zvaungobuda kuti bvu ende zvimwe zvese ndio waungorusa wega futi. Iwe Gambakwe. Ndini Mr. D ndiri kutaura. Ndakuudza kuti kwese kwawada kutamba nako kwako. Torana nerimwe genga rako izvi rezvigananga izvi. Fazai Mahere nanyoka yemabhunu leave them. Vasiye. Address apa today nyoka yemabhunu apa. Tambonzwa kuti Gambakwe. Hakuna. Akaauthorize Gideon na uyu. Ngiro. Uyu
uyo akatsiva nyoka yemabhunu handii ndizvo ndo zvinoitiwa general story handiti feya vanhu varipo royaripo hapana chatarwa nanyoka yemabhunu chaasiya azongosiya kuti but Gambagwe handi kumuona ndo zvasara chete shongoti munhu ane discipline zvake handiti but mumusoro make ndoziva kuti angada kumenshena zita rako kuti you are one of the worst person iwe hamuzivi manje mazobuda pa ndimi makasungisa nangiri nyoka yemabhunu apa mabudaka iwe Gambagwe neuyu kwanzani koya futi 4 sauna funga kuti vana Zimbabwe va stupid hapana chinowanda pano pasi chinova pano pasika imhunzi yafusirwa bva yaorera muvhu unenzise ndini Mr. D vakasungisa nyika yemabhunu ndanzwa 4 iwo ndiwo mwacho kune 3 variko ndomenshena iwe because you are one of the worst avazi kusungisiwa kwakaitwa nyoka yemabhunu ndiwo nga origini yacho iwe futi nasaro wakawakoyo nasaro mukisa chimwe chipati chembavha apa une dzimwe mhosva dzawakaberekana nadzo hausati wadzipedza iwe mufanaka ndini Mr. D ndati ndikandida zvokudhakoka handi zvokuitisa sopa mupadzisa right asi azvangutaura zvakawandisa asi ndati ndijekese zvauri iwewo Gambagwe pardon you are a snake poison rwambira chaiyo chaiyo enda uchazivi zvauri kuita but uchanjere unoziva ini kwandirawo kuzivi but uchanjera kuti muSouth Africa imomoka uchasiwa pakona iwe ndakukutaurei ndambotaura kuti ini handisi n'anga handisi muprofita handina svikiro but today Mr. D vari kutaura komanda wemweya iwewe Gambagwe iwe you find yourself uri pakona imwe kuti unofane shoko endawo pabudi ndiri kutokuudza because mweya yevanhu hawizi ndini Mr. D asi vanhu vakaita seka ndokunzwira tsitsi because uchiri kuti uri kushaina kana but makurosere bhodha aunozoita kabhodha South Africa to Zimbabwe hawaziviwe ndiri kutotaura zvechokwadi kupoza kwese kwari kuita kuchapera kuGambagwe but vakawanda vakazokurusa bhodha ukoko vava mumabhokisi nenyaya yekusagaya kuti zvinhu handi une mudzimai right first idea mai Gambagwe mudzimai wako mwana kwandiri kana neufutori mwana ana basa nazvene iye mudzimai wako ngaanyatsomboteera kuti zvauri kuita iweyoka ngaambokutsiura kuti babaka apa makunyanya because ukaona ukarumwa nenyuchi kurumidza kusvina umborera ubude umborera ukabuda waavoida kuti usazvimba ende hakusina uyu zviya zvefidedini zvino iweyoka uri kuzvirumisa wega nenyuchi dzako dzari kutadza kusvina umborera dzati zvamusoro wakuita medhi wako iwe Gambagwe iwe ndio nyaya yacho ndini Mr. D
ina suda utupokane neni kuti Mr. D vanopenga ina ndipengini dena ndipenga usiri kunzwa mashoko andiri kutaura mbandiripo pakutokudzora kuti no speed yako ka inenge yakuti nyanyiso speed limit yacho ka muhighway haitenderwi ukaona munhu achidravha mota more than speed limit iri kudiwa ka maporisa akakumisa ka isaidha wakadhakwa uracha kubvunza kuti do you want to commit suicide uriso wakadhakwa those two things because ono speed yako ka no it's not relevant haibvumirwi parodi ndo speed yauinayo ugambako na vane vachazokumisa kuti kwaiyo speed yako iyo iri kumbofamba sei speed yemuromo wako hauna statement ke today une statement mangwana une statement this is my favorite what kwasiri favorite wako ndiani chero kumahure yeni mukadzi anenge obuda imomo amene zvimagiri anzi this woman I love wakamboita sekuzimusorora kwemufanayo nyara gambakwe it's time up kana wanga wakabaka mari yanyuka mabhunu beta uchimwe zvinyarariraka ino ukaramba uchikwechidzira mwoto futika iwe ndiwega uri kuzvisa from what frying pan into the fire ndini Mr. D ndikutokuyambira zvangu vazi mashoko andinotaura ka umwe mangwana achazozva kukuza nenyaya yako yemuseto one way but please one thing I am warning you usambobata zvako kuna nyoka yemabhunu usambobata zvako kuna Fazemaere vamwe utamba nawa why uri kutaura zvanyoka yemabhunu kuti president weM31 endati munhu wacho ari mujeri shokunakidza ipapo chi kusanyara kwako vanhu vari kufanira kuti nyoka yemabhunu abude mujeri iwe wakuti mutu anofanirwa kuti aite president weM31 how stupid are you how stupid are you Fazemaere kuna chamisa havasi kurara kufunga kuti woita sei unofunga kunyarira unomutaura kuti hapana matimetable avo vari kuita vachironga kuti zvinotozvifambisa sei iwe uda kutanga kunonangana naFazemaere uda kuvenganisa Fazemaere nachamisa ndopauri kutsvaga kaka uri nhumu yemunhu iwe ndini Mr. D handiti alright ndachaura ndini Mr. D ndini Mr. D komanda wemweya kwete zvauri kuita izvo nakirwa zvauri kuita sinakirwa nemabreak mhosva dzako dzauri kupara dzipari uchiziva kuti mangwana uzvikwanisa here kuzvimiririra ndakutaura kuti one day uchazoona waisiwa pakona ndakutaura zvekuti uchenjeri kuti mabhokisi vazhinji ka vamwe kune vamwe vari kucrossa South Africa to Zimbabwe vamubhokisi vazhinji kusazvidirawo kupondwawo nenyika yenyu yeSouth Africa but iwewo uri kuita zvinhu zvekuzvidira kuzvitemera nyora dzisina kana what dzisingabudi ropa dzokusiya mavanga vanezisa gambakwe okay paripo inda kutaurira because mhepo kana youya ka inotanga ichidziya mbakana yakuziva yawhirlwind chachamupupurisa chashoka hachitiziki chinokusimudza chikakurovera zvepasi sachibata manzwi angu ndini Mr. D so be very very careful itozvisiya zvauda kuita zvana M31 izvi
iwewe pauriwe ungada kumusapati iwewe mabeza agokuteerera iwe zvazvazvo kanewe vamwe vakwaona kuseka kuti munhu akutitangira mamwe mabasa asi iwe unonyambotemba newe gambako ndo panoda kumbonyatsonzwisisa ndanzwa vanhu vakawanda vachitaura mashoko akawandisa ukanzwa dhongi rakuremerwa rakatakuriswa mapasiro nemapasiro nemapasiro ka iwe ndiwe dhongi unofanira kuneta nekuti wakatakuriswa zvisingaitiwe ndokutauri uri kudarikidza red line inonzi red line iwe gamba kwewe what I'm telling you ini Mr. D uri kuzvinyudza wega iwe gamba uri zvipinza madhaka wega iwe people have tried their best to warn you but you don't understand and you do not have anything you don't have anything about that about those issues ndini Mr. D I'm telling you kumanda wemweya so be very careful pay attention to yourself iwe uzvona vanoshamisira seri gamba kwewe manje vanokumaka be very careful okay ndataura iyi nyaya ndakuchisiya kwauri iwe nemadzimu vako vakudzore wandenga vambokurosa kuti muzukuru uri kunyanya kana ari mbuya nasekuru vambokudzora uri muhope zvemastairi auri kuita zvepada kazvi uzvisiye vanhu vari kuchema nenhamo iwe uri kuitora fanika joko wanenzewe pardon so be very careful usazoti mangwana but mudhara uya uyu kumanda womweya Mr. D akambotaura but the truth uchazozviona I'm not promising you but I'm just telling you I can't promise you because handine newe but I'm just there to warn you that be very careful zvaari kuita ka hazvizi kufadza vana veZimbabwe zvone vese vari mumadiaspora hapana vari kumbofara nezvavari kuita zvo maactivities ako ese they are now known from left right and up to the center unomboziva kuti maogere muSouth Africa muchapisa yoga achazenzwa iti handisisiri safe time yakadini but iuriwo unenge wazviparira wega ndoga uri kuzviparira nyaya dzakwese iyo yakwe kuzvirwa dundundu iyo ngatauri kwanzi vaida kubata wakati chi kavaida kutora nyoka yemabhunu ngavatange vatora inini unofunga mawedzi anotorwa nemunhu unofunga vana veZimbabwe kana vachizwa izvozvizvi nekutambura kwese kuri kuita mhuri yanyoka yemabhunu nemasitizens ese Zimbabwe nenyaya yanagire yanyoka yemabhunu unofunga vari kutamba iwewe right my warning is gambakwe usatora zvenyika fanga ukanga maputi uri kudla makeke ndo mashoko andingakuudza kupedzisira ndati usatambe nevana veZimbabwe lastly zvana Fazema here siyana nazvo zvana nyoka yemabhunu siyana nazvo handi wakatosiyana nazvo zvana nyoka yemabhunu hezvo wakuenda kuna Fazema here iwe tarisa distance awina iwe una Fazema here kunyora zita raFazema here iwe wakambotora naFazema here munosungwa bambo undinza mosikela masungwa unoziva munhu wada kutamba naFazema here hasi kutamba nekumutaura zvekuti president wekuita sei unomurisa munhu kuti kutoita world wide paplatform kuti vanzi Fazema here ndiye ari kutamba nekuita president ye31 wakambotaura naFazema here wewe don't be stupid
Don't be stupid. Kapana ruri kunyengera zvese izvo zvari kutaura kazvo. Kana vari vana hope reching'ono ivo vakwe vava. Nana Simba Chikanzeva. I don't know who is who. But we know them. So be very careful. Thank you. Goodbye.